Frengi Yodi, DJ, Gani Jordan, Marumenzo, Managua, so. Rino Zana, Rino Guruza, they do not believe Yamada Jinguruza. Tungo Zeraka Jekira, Ikokuso Yugana, Guadido Kira, Umundi Parasi, Chango Ramadi Parasi, Inga Senyumune Simbarebenzi, Udin that I think it one in Girosi, Umundi Parasi, Chango Ramadi Parasi, Inga Senyumune Simbarebenzi, Udin that I think it one in Girosi. Bamwe ya siga yanwa transport ni gogo disangane obenyaje lagunge norondo shadairo ngazeze mudondo angora mafuni marara simara shasi na duka banganyi bedu agafa wachirota akafane basko raido da umota omondiri parazile ni changora mandiri parazile inga senyumune simbarebenzi udinda dachingirwa nengirosi omondiri parazile ni changora mandiri parazile inga senyumune simbarebenzi udinda dachingirwa nengirosi bakurara mazvangu amaskitsi madrama anozungirwa chalisi nditama kuti kunolukiva kumana vikama vanokusiya muromo vakashama vanokudirisa zvimwe zvachefuzvinozvinochisa zvizhinji zvavanoyeresa vachikuyeresa umondiri parazile ndichangorama ndiri parazile inga zvenyumune simba rebenzi totenda tachengetwa nengirosi umondiri parazile ndichangorama ndiri parazile inga zvenyumune simba rebenzi totenda tachengetwa nengirosi umondiri parazile ndichangorama ndiri parazile inga zvenyumune simba rebenzi totenda tachengetwa nengirosi umondiri parazile ndichangorama ndiri parazile inga zvenyumune simba rebenzi totenda tachengetwa nengirosi totenda tachengetwa totenda tayambuswa